The ruling party ZANU-PF and its top leadership, including VP Constantino Chiwenga, panguva ino have been criticized. Nyika yeZimbabwe panoonekwa kunzi today they presided over the burial procession of late national hero Brigadier General retired Mupabanga in National Heroes Acre, but kunoonekwa kunzi Comrade Bomshogeza, who passed on 6 February, anyazozikana kunzi he was a popular critic wecorruption, nepotism, chronisms nezvimwe zvakadaro. Panguva ine Comrade Bomshogeza havana kana kutombo offer even my words of condolences kana kunovhizita zvako kana ku present over his burial. Usarapira mashoko anomudanyoka panguva inoi. Don't subscribe or like on the bell icon. Sezva muri kuona mapictures tinoona kuti aiwa ZANU-PF onchene government muzora nhasi anga akazara paHeroes Acre. Tinoona kuti ZBC news vanomudanyira achiti President Emerson Mnangagwa, accompanied by Home Affairs Minister Kazimbe, is attending the burial procession of late national hero Brigadier General retired Mpabanga at National Heroes Acre. Family members, friends, senior government officials, and members of the public have gathered at the national shrine to pay their final respects to the decorated Liberation War hero. Doma shuka anobuda chitaurwa panapa in brief. Tichiona kuti aiwa government yese anga iripo, ZANU-PF members pamwechete presidents, vice presidents edu anga aripo the burial. Chitiko panguva inoi chinoonekwa kunzi vachiva in numbers. Vanhu vanikuuya vachikweshena vachiti why is it ZANU-PF remained silent? Yakaramba yakanyarara aiwa parufu rwaComrade Bomshogeza. Chitiko chakashoka veruzhinji. Vanhu vanyatsokuonekwa kunzi Comrade Bomshogeza anenge aitaura chokwadi. Comrade Bomshogeza anyatsokuziva vanhu vaiataka and ivo vaiatakiwawo vanotozviziva. Panguva inoi tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nhango mesection medu, subscribe or like, chit on the bell icon.